Murizeko va Chimimba. Bomba na vile. Boza mira se. Boza kuti bami. Zvese boy. Boza kuti. Hapana chikunetsa. Hakuna para vika dai vike tikatatonzwa kadoka kaipa. Oh. Corona kakovita. Doka kaipa. Nyangori pajeni pako nikoitori mukwarantaini kutika. Kunyangotori pajeni pako nikotori mukwarantaini. Wambi murambi. But imi mukufamba musina mamaski acho zvikunzi munofana mboni mafamba. Kana kaya karodzika maski kaka sinji katotokuda kutakati vana vaizvi. Saka katotodiiriteta pamuromo pangu. Kanokuiriteta? Ndiri wajaja ka. Aya but kai manje kantu kanoita kuti usakwanisa kubatira corona yacho kana jaja manje anogona kuisa zanja rake kutika. Anoisa zanja rake? Pamuromo pangu zakusikawerebi. Zvamutora zvinoshandei? Zvakachaiona re. Aya mask ndinayo inini itoriwo muteni. But imi mukufamba kai. Ini yangu iri kokuteni ari kufamba nditakagara pano. Makagara ipapo? But matora sekuti anzi zanja rinoiswa naMndara God. Jaja anomiramira. Yatotichengeta pese. Tenji tokuchikirai mukoma. Mawambi zvezvivatoziya. Mawambi murambi. Mawambi murambi ngati jaja pana. Saka 2020 mukuona gore rakamira sei? Igore regaunza here kana? Zvakatopfanya kuka zvese hazviri kunyepera pamini. 2020 level mungamba mukuri pasame level? Zvati zvabvanganyuka. Zvadirwa checha. Chiri kuziya kuti zvinazofamba sei. Hapana function yekuitika, hapana chitu kuitika. Kozwa kuti mapisi uri wekuti nhingane album yakenyuwani paredio. Chete. Zvongopera zvakadaro. Hazviri zvokuti tikuenda takashinga. Nolonja takadhuka. Zvama majaira zvese. Hakusisina zvisizvo. Hakuna. Saka life yacho kutopowa. Pakaifamba. Vanhu togaya ngoti apa president zvavo. Vakasaramba vachiti 2 weeks. At least vakati 14 days. Zvinomeka sense. Zvinomeka sense pakuti tikutokutaurira pakuti maweeks akawanda akareba. Vanofana kuti 14 days. 14 days. But still kazvinge zvakangofanana. Zvinhu zvakangofanana but vakati madays manje hazvizoinyanya. Hamuzoita hasha dzimwe dzese. Hamuzoita hasha. Hapana kuti kana hafanisa mamanzi kana maweeks. Kuseka but mawani. Mawani kwese. Ndi kutozhamba usati kwangu imi kuzhambawo. Even vari abroad vachona. Vari kutochema. UK yekuchemawo. Upenyu hwangu hwezvabvira parakatanga seza paTPZ. Asana nondokopinda basa kusvika izvinezvi asana kutorwa. But vamwe vakatotorwa basa rakatotanga but vana kutorwa vemabhaibheri vanobhilivha nezvemabhaibheri nekunamata vanenge vachiti nyika yakuendawo kumagumo. Anokuona vanhu kumagumo kubika. Guma kwenyika kufa kwako. Saka nyika yegumi. Nyika yegumi kuenda kupi kwari. But vamwe vanobhilivha izvozvo kamaChristians. No believe. Asa hamusi muChristian. Ndiri muChristian. Saka mainda ndongoziya ndongoti kuguma kwenyika kufa kwako. Hapana pachanzi picho yarohwa kunzveke yaguma nyika. Kana kuti aiwa. Hakuna zvakadaro. Saka zvinenge zvichitaura vanhu vanenge vachitaura zvokuti anzi ndatarisira zvezvi zvekutoti Jesu vachadzoka. Kaka. Saka handi Jesu vachadzoka, pachadzoka Jesu kando ndotwabamwe yachona zvakadzoka chakorwa twabamwe. Maruka zese ari kuita yese vaziyaji vosiya munyika muri clean. Vadzokera futi. Because Tenement hasazvamboitika since you were born. Vamuzvarwe zvinhu zvakadai so. First time. Vamwe vari vanzi 1 2 3 rezi yanzi yada kutanga chichi ndozvikutaurawo vamwe. Vamwe kuti nyika yakuenda kumagumo. Apa kuno kwachina unomboita kabhilifi kekumboti kuti haipo kuti korona yacho. Kunoka.
omboti iripo shauti wapa confusion yako chaipo because kuno kwachona zange quarantine mpeni ndio kurwadza but mazoona zviri nani mtobokwanisa kuenda kumusika mtobokwanisa kuenda mafirst days angatori mawanika ngoro akamovement kameka yakasiri kumuzisika ari matemba tarova matemba manzona yabahwadi machansi ndo zvamukonyama nemaresipi makuva mamuri wemakuva kana ipaparugora takabata kuva kana madzori atakabata chikutori chipepe kamusisa madzori pakaipa koningi hakuna baba ningi noite chi nakadhululu aiwa apa corona inodzikamisa vanhu vamboenda state mambozvionera kaperiod kakaka vanhu vadzikama ise plani yangu urikuona chichi ndatoti ndikaenda kugraft ndikapfumidza kuenda kugraft ndikagrafta ndita sei alright mofila aiwa magepa anofana kufilwa apada mafeelings chomwe tichatombotaura kuna mabhulango pamangangoti zirofarika avakazokakarura kurestorendi vanakirwa aiwa apada kufilwa azazaboka papiro aiwa hapo hapana chimwe chikunetse mawani mafanzi enyu hamuna zvamuda kuudza mafanzi aiwa mafanzi hapana mafanzi ndeni mafanzi munawo mafanzi because mukuzikana unzi mimba vhidhiyo ravhanchoga futi mafanzi akuziyai kuti sei chimimba mafanzi ndeni makapotsa maro afaitira ravhanchoga apa ndakamudhama ka ndibva ndazonosimbisa futi kuti akaipa aiwa hapana vanhu vari kunakirwa vanhu vari kunakirwa but at the same time futi zvinhu hazvina kumira mushe zvina kumira mushe apapyachopepa zvinamira kana ivhanchoga wachona anenge apinde panguva yakaipa ari kurira panguva yacho yekurira kwacho but papanaka mashozi mashozi manje oziya vakumbotirai umborovaiwa vana anagara mumba chichichi pakaipa still bo hariri bo masimbisa oto